Sarura Kids. Badza guru kupa murimi, kuripa simbe inovata naro. Tools are useless without effort. Haivapo nevamwe vasikana vaviri. Vasikana ava vave vari shamwari neshamwari. Mumwe wacho ainzi Tapiwa, mumwe wacho ainzi Tariro. Vasikana ava Tapiwa naTariro vakapinda chikoro chimwe chete, vachifambidzana vachienda kuchikoro chehuduku kuprimary school. Vakafambidzana zvakare pakuenda kuchikoro chevakuru chekukura high school. Vana ava vari vaviri vakadzidza kuita mabasa emaoko. Vakadzidziswa kusona hembe dzakasiyana nemapatani akasiyana siyana. Vakadzidziswa zvakare kuita zvinhu zvakaita sekuchengeta huku dzakawanda dzinokuti vakwanise kuwana mari nadzo. Nekuchengeta zvakare nguruve dzokuti vagokwanisa kuwana mari nadzo. Vana ivava pakukura kwavo vaive vana vanoshingirira kuita zvinhu zvakasiyana siyana, asi siyano yacho yaive pakuti vabereki vaTapiwa vaikurudzira kubudirira, vaikurudzira kushandisa maoko, vaikurudzira kuti munhu anofanirwa kuzviriritira. Nekune rumwe rutivi vabereki vaTariro vaive vari vabereki vasina shungu nezvakawanda. Vaikonzwa kana mwana wavo achibva kuchikoro achitaura zvinhu zvakasiyana siyana zvaadzidza, vanongoteerera, asi pakanga pasina anokurudzira. Vana ava vakakura zvakanakisisa chaizvo. Tapiwa, will you marry me? Oh my God. Congratulations! That's it? Yes. Oh my goodness. Kusvikira vave vasikana vaive vave nemisha yavo yakasiyana. Tapiwa aigara kwake nemhuri yake, Tariro aigarawo kwake nemhuri yake. Tisakanganwa kuti vana ava vakaita dzidzo yakafanana munguva yavakanga vari vana vadiki, vachidzidziswa kuita zvinhu zvakangofanana vari vana vadiki. Iko zvino vakura, taakuona siyano mukati meupenyu hwavo. Tapiwa kwaakaenda akandoroorwa, akava munhu wemudzimai aishanda zvinofadza. Aiita basa rokusona, akatozoenderera mberi nokuva munhu anokwanisa kusona zvinhu zvakawandisisa
achisonera makambani makuru, achitopiwa mari yakawandisisa nechikoro chaakanga adzidza ichocho, achikwiridzirika, achizvikwiridzira mukuita zvidzidzo zvake zvekusona. Haana kungogumira paakanga adzidza ari kuchikoro chete, asi akazvikwiridzirisa ega, akatoguma ava nechirungu chinonzi designer, munhu anoumba nhumbi kuti dzisiyane dziite zvakanakisisa kupfuura zvadzanga dziri. We look forward to selling these in our stores. I am so grateful. Pakarepo aive munhu anoda zvokuchengeta huku mumusha make, saka Tapiwa akapfuurira neruzivo rwaakanga adzidza rwuya rwokuchengeta huku, akapfuurira nokuchengeta huku dzakawanda. Aichengeta dzakawanda nguva imwe chete, zvekuti makambani anoita basa rokutengesa huku dzinoenda muzvitoro zvakasiyana-siyana nezvitoro zvikuru vakatanga kushandisa Tapiwa, vachimupa mari, vachimupa huku nechikafu kuti ashandise akudze huku agovapa vanhu vekumakambani ikoko. Saka Tapiwa akatanga kuita munhu ane mari yakawandisisa. Aitora mari kudivi rekusona, achitora zvakare mari kudivi rekuchengeta huku. Mumwe wake Tariro akadzidza chikoro chimwe chete naTapiwa, akadzidza kuita zvinhu zvokusona nekuchengeta huku pamwe chete naTapiwa. Akakura ari munzvimbo imwe chete naTapiwa. Akasvika kumusha kwake kwaanga aroorwa, haana kana chinhu chimwe chete chaakamboswera. Murume wake akamutengera mushini wokuti asone, kuti pamwe angasone hembe nezvimwe zvisonwa zvakawasiyana-siyana zvaakadzidza kuchikoro agotengesa. Asi Tariro haana kuzviita, akangotora mushini uya akangougadzika mumusha, ukangozara, ukaguma wazara guruva nekusashandiswa, wakangorongedzwa. Murume waTariro akamboedza kuti ndakanzwa kuti wakadzidza kwaindiudza Tariro kuti wakadzidza kuti unochengeta huku sei. Tariro akati hongu ndakazvidzidza mudiwa wangu. Zvikanzi ndiri kubasa, ndataura nemukuru wangu wekubasa. Akambva ati ngati hodhei hukwana dziuye dzigochengeteka. Akati zvakanaka. Murume uyu akaenda kanohodha hukwana dziya dzauya pamusha, ndokusvikopa Tariro akati, Tariro, huku idzo ndauya nadzo, chikafu icho ndauya nacho, ngatichichengetai kahuku zvawakadzidza kuchikoro. Anzana Tariro, zvina kushata, ngatichengetei. Ndokumva Tariro atanga kuchengeta huku dziya.
huku dziya dzangotanga kuti dzati kuririrei zvava zvimhutu. Tariro akatanga kungoti mukanwa mangu ndaakunza nhunha yenyama. Kutswanya huku oisa mupoto. Ndakunzwa nhunha yenyama. Otswanya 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 huku oisa mupoto. Munenge waisipi huku dzatariro danga ratopera. Hamusina chirimo. Kone mudiwa wangu. Saka tichatengesa dzipi zvatadzipedzera mupoto muno musha. Vanga muchida kuti ndidini? Tatisina usavi. Saka ndo usavi watati chingoshandisa. Kuzoti zvino vanhu vemunharaunda vaiona zviri kuitika. Vari kuona zviri kuitika pamusha paTapiwa. Vari kuona zviri kuitika mumusha maTariro. Vari kuziva dzidzo yakaitwa naTapiwa vese naTariro kuti vana vakadzidza zvidzidzo zvakasiyana zvakafanana, vakadzidza kushandisa maoko avo zvakafanana. Asi zvavava kuburitsa mukati meupenyu hwavo zvasiyana nekure kure. Tapiwa ane upenyu hwakasiyana nehwaTariro, asi vakapfuura mune muchikoro chakafanana. Vakazoti zvino vatanga kutaura. Vakati imi maite zvinoenda nepi? Badza guru, kupa murimi, kuripa simbe, inovata naro. Mazvoonaka. Vana ava vese vakadzidza zvakafanana. Vane ruzivo rwakafanana. Asi mashandisiro avaita ruzivo rwavo zvakasiyana nekure kure. Unotofunga kuti vana ava vakaenda kuzvikoro zvakasiyana. Ndipo pakakumira sarungano. Chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti zvatinodzidza tichikura kubva tiri vana vadiki kusvika tava vanhu vakuru, ngatiedzeni rimangwana kushandisa ruzivo rwatakadzidza pane kuti tingopeta maoko edu totingotarisa Yesu tiine ruzivo. Tatenda.